Satani anozviziva kuti tinofanira kuwana kukura spiritual, saka anotiisa kure neshoko achitipa zvikonzero zvinobatika. Ndinotori nemharidzo yakanzi iyo uchenjere kurohwa une zvikonzero. So Mwari ngatibatsire this effort kana kuti this crusade kana kuti loud cry zvaitobvira kutoti vanhu vose vazoungana pano vachidzidza utano, vachidzidza zvakare shoko raMwari. But Satani anobva ati maneta mabva kubulawayo chindai kumba animozvona. Satani inhumbu mani. Anobva ati kune vamwe imimi kure hamuna transport musainda. Vamodzi imimi muchikumbota zvemusika tengesai. Saka vachitoenda kune salvation. Asi Mwari atibatsira tiite zvakanaka. Masora sei vana vaMwari? Masora sei vana vaMwari? Amen. Right, tarisa munhu ari padhuze newe. Ingomutarisa. Tarisa munhu ari padhuze newe. Mupe Colgate smile. Nyemwerero chaiyo. Right. Chero pane mavende nyemwerera zvako. That's very good. Right? Wakamutarisa chiti hama. Zvakanaka kuva pano. Hama. Komborerwa. Yes, tinotenda zvikuru. Masora sei vari kufamba? Amen. Masora sei vakagara pazvikona apo? Masora sei vari kutengesa pamisika apo? Yasvika nguva kudzidza shoko raMwari. Vanoda kudzidza, onai kuti mune pekunyorera nezvinyoreso zvenyu kuti tigonyora mavhesi pamwe chete. Vanoda kutora mazwi, soderai pedo mutore mazwi, munotenderwa kutora mazwi. Hatinyimani bhozi isoko raMwari. Mibvunzo inobvunzwa, vane mibvunzo yavo kudai nyaya dzatakadzidza inyaya dziri mukati mekunamata. Kana waita mubvunzo, unotenderwa kubvunza mubvunzo wako pano, unonyora mubvunzo wako uchishandisa bepa. Hauisi zita, hauisi phone number, hauisi house number, unongoisa mubvunzo wako. Then waubvunza nhasi, unoya mangwana uchiwana mhinduro iripo, cardbox iro riri pakona apo, unokanda mubvunzo wako. Then unogona kunge usinako mubvunzo but uchiti ndida kuwanawo prayer, ndida kuwana munamato, unonyora prayer request yako, hauisi zita rako, hauisi phone number, hauisi house number, but unoindicate your request kuti unoda kunamatwa kuti kudii, wokanda prayer request yako apo. Tinonamata kwete kuti mamiracles aitwe asi kuti kuna Mwari anopindura munamato. Saka tichanamata kuti Mwari atiitire zvakanaka, tinofara chose. Mwari achitibatsira ngatiedze kuswedera peri nesalvation nguva ichipo. Regai tinamata. Baba vedu vari kudenga, tokutendai zvikuru panguva yamanheru mamwe amatipa pavhiki rechipiri pamusangano uno. Iro riri zuva rokutanga revhiki. Maita yenyu tinotenda zvikuru. Zvino taakudzidza Bible. Hakuna munhu mukuchenjera mukudzidza kwenyika ino anogona kutidudzira Bible renyu. Zvoda Mweya Mutsvene akarinyora kuti atidudzirire. Ndiye watiri kukumbira manheru ano kuzoita basa rake. Imi Jesu simudzirwai, ini ndidzisirwe. Zikanwai, ini ndisazikanwe. Ndinokumbirawo zvakare kuti ndisataure zvangu kana kureva zvisingandibatsire, asi shandisai ini somudziyo wenyu kuburitsa chakavanzika chenyu. Pamwe chete nesangano iri kana nevakateerera dai ndingaponeswawo neshoko ramadekwana anasi. Munamato okutenda mukuzvininipisa kuzita rinoyera uye richigare kusingaperi raJesu Kristu. Amen. Alright. Nhasi uno chidzidzo chedu chine musoro unoti iwo kuti munhu akafa angadzoka here kumba kwake. Can a dead man revisit his home again? Guma umuntu angafa engaphinda-ke njalo abuyele emzini wakhe na? Muvunzo uyu kuti
kuti kana munhu achinge afa ungadzoka here kumba kwake. Saka nhasi uno tipedza kupindura mubvunzo wokuti can a dead man revisit his home again? Nyaya iyi musaitarisire pasi, haisi nyaya doko ba, inyaya yakakura. Saka tichibetserwa nomweya waMwari nhasi tichaona kuti unoita sei kana munhu achinge afa. Regai tiinde muBhayibheri tiverenge pfungwa iyi kubva muBhayibheri, bhuku raJob chapter 7 verse number 9 neverse number 10. Tikuda kutsvaka pfungwa inoti kana munhu achinge afa ungadzokera kumba kwake here? Can a dead man revisit his home again? Regai tinzwe Job chapter 7 verse number 9 neverse number 10. Verse 9. Ya sokupera kwegore ya nokunyangarika kwaro ya saizvozvo munhu noburukira mushiori ya haangazokwirizve, haangadzokere kumba kwake, nenzvimbo yake haingazomuziva. Amen. Ndaigona kugara pasi, ari munotaura Bhaibheri, ndaigona kutogara pasi, asika mibvunzo inowanda inozouya kuti imi muri kuti haadzokeri kumba kwake, kozvinhofa, kozvindendere, kozvituhwani, kozvipoho, kokugwenderetsa, komazimotomoto. Ani mwa mibvunzo yacho izobva yawanda. Saka ndingagari pasi, tinofanira kuzowana ansa yezvinhofa nezvindendere nezvitokoroshi nezvituhwani kuti zvinobva kupi, sezvo kwanziye nzvimbo yake haizomuzivi. Amen. Now ndafarira patangirwa nyaya naJob kwai sokunyangarika kwegore nokupera kwaro munhu anoburukira kushiori, haangazodzokeri kumba kwake nenzvimbo yake haingamuzivi. Kana ukatarisa makore tinombomaona achitutira, tomaona achivharavhara denga, asi zvino kuti azoendepi tambomaona anga aripo nhambo dzapera idzi, aindepi? No one knows. Chero mukataura nyaya yeevaporation muchiti zvikazodii, asi iyoyo ifimbi yaMwari. Now saka hatigoni kutaura kuti munhu akafa anoita sei tisati taziva kuti munhu mupenyu anenge akaita sei. Tinofanira kutanga tataura kuti iye munhu mupenyu akaita sei. Saka kana afa chii chinenge chaitika, ndo zvinonyatsofambisa nyaya yedu zvakanaka. Regai timbodzokera kumavambiro emunhu, Genesis chapter 2 verse number 7. Munhu ari mupenyu anga akaita sei? Chinonzi munhu mupenyu chii? Regai Bhaibheri ritibetsere, Genesis chapter 2 verse number 7. Ya Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya woupenyu mhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Amen. Hanzi Jehovha Mwari, tikutaura composition chinoumba munhu mupenyu. Zvanzi Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira munhu mweya wokufema, munhu akatanga kuva munhu mupenyu. Kureva kuti guruva rakaumbiwa apo riri chidhori ranga risina upenyu. Mweya wouruko usati waisiwa apa wanga usiri mupenyu, waingova mweya. Zvakazotanga kuva chipenyu pasangana zvinhu zviviri izvi, nokuti kwaine Bhaibheri munhu akafuridzira mweya wokufema mumhino dzomunhu, munhu akatanga kuva chinhu chipenyu. Ipapa panoita confusion yemavara. Mwari haana kufuridzira mweya mupenyu. Halo? Haana kufuridzira mweya mupenyu, asi akafuridzira mweya unoisa upenyu. Kureva kuti waizoita kuti munhu ave nesimba rokuekita, akafuridzirwa mweya. Tichazvibata pamberi apo tichiona maillustrations ezvinhu zvacho kuti zvinofamba sei. Now saka tichitarisa mukabvunzwa kuti munhu mupenyu chii, hamuti munhu mweya, hamuti munhu inyama. Mukabvunzwa kuti munhu mupenyu chii, munoti munhu mupenyu ane nyama iri guruva nemweya wokufema wakafuridzirwa akabva aita upenyu maari. Ndiyo chinonzi munhu mupenyu. Regai tinzwe saka achinge afa chii chinenge chaitika. Job chapter 14 verse number
tangira pa 10 pa verse number 10. Job chapter 14 verse number 10. Kana chinge afa ulingaita sei? Boza unoti munhu kana ari mupenyu ane mweya wokufema wavhuridzigwa maari, achivhuridzigwa pakuti mweya wacho haufemi kana usiri muchinhu chiri kunzi ivhu rakaumbiwa iri, haufemi, unongofemiwa bedzi wapinda. Bhozi tichaona kana takutsanangura pfungwa iyi udzamu hwayo. Verse number 10, verse number 10, Job chapter 14 verse number 10. Bible asi munhu unofa akaparara hake, zvirokwazvo munhu unorega kufema, zvino uripi? Hallelujah, thank you very much my elder. Tikutaura munhu mupenyu chamuona, kana munhu akafa kwaina Job, munhu anorega kufema, ofa kurauti aita disconnect, chimwe hachichipo, hazvichina kubatana. Zvikanzi munhu kana arega kufema afa, saka zvino uripi? Mubvunzo manje, zvino uripi? Now kaida kurida pfungwa izvi zire kuti ichokwadi kana arega kufema haachagoni kufunctiona. Handinoziva kuti mimi iri zunyu riri kunzi nyama iri rakaungwa neguruva rine zvinhu zvakawanda zvinokomboza kuti zvibate pamwe chete. Handichabati mapatsi mamwe akawanda wanda, but rega ndingobata malungs, mapapu, ndobata tsinga, ndoenda zvakare kumwoyo, heart, ndobata brain. Kana malungs, mapapu akamira kupropela, kupampa, kufuridzira, kurati pane chimwe chinhu chashota musystem yemunhu, pamhepo inofanira kuwanikwa, munhu anogona kutosiza kufema. Kana kuti heart ikamira kufambisa ropa, ikamira kupampa, munhu atosiza. Brain ikaklota, ikavhara, was brain ndo ropa riri kutendera rimwe chikwira rimwe nekukuryidzika, saka brain ikangoklota, ikavharira system. Bozi kuti brain zvinhu zvifambe zvine kwazviri kuripota, saka kuya kunoripotwa kukamira kuya kurati padosiza, mapapu atomira, system yatomira, munhu uya atomira nekufema, zvino kuti munhu wanzi afa. Saka tikati isusu mweya uyu ukabuda une upenyu, une brain here mweya uyu? Mubvunzo ndio mubvunzo wokutanga iwo kuti uzoti saka nyaya yacho yakati kore. Ko zvino mweya uyu une malungs here? Mweya uyu ko zvino mweya uyu une heart here? Une tsinga here mweya? Saka mukaona kuti izvi zvatiri kutaura izvi hazvipo pamweya, kureva kuti iwo kana wabuda mweya uyu haugoni kurarama, because system yacho inofanira kuti chinhu chipenyu. Panofanira kuwana mapapu nemwoyo netsinga nebrain zvinoisa kumasenses kuti zviripote. Kana zvashayikwa kumweya, saka mweya hauna upenyu. Amen. Sawera zongota rumwa mweya kana wakabuda ndio unoita kuti munhu ataura ipapo tichapabata kureva kuti iyo pfungwa iyi haisi yechokwadi. Now tichanoinda pana Genesis chapter 3, but handingofamba naJob chapter 14 verse number 12, verse number 12, verse number 12, verse number 12. Yeah. Saizvozvo munhu unovata pasi, akasamukazve, haazomukizve kusvika denga rapera. Amen. Havangamutswi pahomwe dzake. Amen. Ndaifarira pfungwa yaJob. Job ari kutora munhu anenge afa. Handi paverse 10 kwai munhu anorega kufema, atofa, aparara, zvino aripi? Zvikaipa verse number 14, munhu umwe chete anenge akavata verse 12 kwai anenge akavata hope. Tichaverenga verse 14 na verse 21. Kwai pa verse number 12 anenge akavata hope huru. Handinoziva kuti izvo zvikati kabva panapa tiri kunorara ndizvo kunze kwavaroi namagadhi nevane majuta avo mama vanoita usiku atisingatauri vanoti iyezvo vatogeza, so vamwe vacho vatobura shaini.
vakatomira pavakamira kuti vatoita basa ravo, ndilo here? Ava vati isusu panapo zviri normal tikabva pano tikandogeza nokudya tonorara, but pane mhando nhatu dzekurara, kana kuti pane hope nhatu, pane maclasses 3 okuvata. Iwe unotori neboka raunopinda pari. Number 1, kune vanovata hope dzamakwapashuro. Number 2, kune vanovata hope dzamadzikirira. Number 3, kune vanovata hope dzegonera. Now, vanovata hope dzamakwapashuro ndevapi? Kana akarara kudane ngari mai Makwavarara, pangoita chimovement kudane chembeva baba mukai chi pane chinhu chiri chamuvha mukabhoti mo light ka mona kambeva puri kunza chimbeva icho ati vati pangoita any movement pane chinhu chofamba anenge akavata but achita sanonzwa masounds mawaire haanyatsorara munhu but anotorara kana pasina uchadisturba unonyatsorara but anenge achita saanonzwa. Ndio vanonzi vanovata hope dzamakwapashuro ivava vanotorikwa vanhu vakadaro anorara but achinzwa masounds nemamovements. Kozoita vanovata hope dzamadzikirira, anorara but mukurara pane drama inoitika akarara. Unogona kutoti akavata otoona achitodzinganiswa maybe nezimunhu kana kuti zipinya rakabata zimba akato agotoona kuti ngakutodzinganiswa agoti yaritokonwa kutorisiya agotomanya agoti owira pasi bhiya rotosvika pedo naye rotomubata ogotoridza mhere ari kuhope moto waye munhu waridza mhere iwe chi bhinya riri kuupi asi ana yake inenge ichibika mana kuti vigoti ndandabatwa pamandorota nyuko anoto chimwe chinokonzesa chiri chikafu, asi drama inotoitika muupenyu hwake. Zvimwe zvokonzesa mebhana akagonya makumbo ake, asi zvotoitika. Saka kune vanogona kugonya asi akasatovhumuka. Amen. Kune vanogona kutovata akazvimbigwa but akasatohumana, but pane umwe haachemi unogona kutomuka. Anovata hope dzemadzikiri anogona kutomuka, mukamuona achitofamba-famba mumba, achitofamba-famba ona ndovaraona kuti akamuka unogona kutobva pamachira unovata avaseri kwamachira. Kana mukamurega kadhora kashamu unogona kutomuka akafamba-famba akabuda panze iye akavata. Ivavo vari kuvanhu vakadaro. Mhando yekupedzisira yechi3 vanovata hope dzegonera. Kana akarara ipo papa toti tamurega akarara parapa tomusiya akasambwa kuti vanhu vainde chando chigorova ugotoona achitokunyanya kugonyana asina jira. Kana muri mumba ndova munhu wauchinzi mbavha yakapinda pasina mushonga pasina kuzvezva zvekuti zvangoti mbavha bozi mbavha dzinoshandisa manoko anotanga kunoka karaiti noko achikudza noko achida kuva kuti vanhu vacho vanohwa here, akavati hapana ochochonya windo bozi kuti vanhu vacho vakavata otovhura. Uyu munhu anovata hope dzegonera uyu mbavha inotouya ikapinda ikabika sadza ikadla iye akavata akasumudziwa akaiswa pasi vakatora mablankets zvese namashitsi unozopepuka kuma5 iyo mbavha yakaba kuma11 kana kuti kuma1. Mbavha yakatoenda kudai atoonekwa mutare. Kune vanhu vakadaro anoti akangovata so unovata zvekuti akupotsa kufa. But ndoda kuti tibate chinhu pavanhu vese avari 3. Kana kusina kuedza hakuna anomuka achigara. Amen. Vese vanhu saka muchaona ndafarira vhesi number 12 kwai ava vanhu vari kuvata vakavava havazomuki pahope dzavo kusvika denga rapera. Amen. Kana mukaona munhu paita mistake mukangoona henyu chongoto zvaitika mamuona munhu ari kuti amuka taitai muudze kuti vata denga risati rapera unomukira kuenda kuti vata woziona ndinomutaura denga rapera noitepi vata mumurayire kuti iye zvinori kuti ndepi zvomofa kuti kana munhu akaenda kumuka kuti hakusati kwaedza vata nendepi vata munhu anoenda kumunda kwaedza ndizvo so neimwe nzira vese vari kuvata kana denga richipo iri hakuna amuka
Amen. And hakuna anomuka takuita zvinopabvungwa iya tikubata verse 14 na verse 21 ya kana munhu achinge afa ungaramazve here. ndaingamirira hangu mazuva ose ekutambudzika kwangu kusvikira kusunungurwa kwangu kuchisvika. Amen. Verse 21. Because Job zvinogara munhu achinge afa ungararamazve here. Mubvunzo anogona mozi pane vanhu vari kufunga kuti munhu akafa unogona kunoenda kusose kumombe onoita umwe mweya ikokorarama. Kuna antoine believe yekuti munhu haafi kuti fi, but anogona kuti akafa mweya wake wobuda woenda kusose kana woenda kugudo kwai anoramba achingova mupenyu. Ndo zvotoine pfungwa yavamwe vamwe vachiti angara munhu akafa unogona kudzoka ari mweya ochengeta vana. Job ati vanogona kuraramazve here ivo vafa. Verse 21 ya vana vake vanokudzwa iye asingazvizivi. Kana achinge afa haagoni kuraramazve apo kusvikira denga rapera. Vana vake vanosara vachipromotwa kumabasa elder iye hazvizivi. Vanoderedzwa asi haoni vachitirwa izvo. Kare pasi muno Mwari, vana vake vanosara vachidhimotwa vachibviswa pazvigaro iye haazvimoni. Mozoti patakanga ndichitarira nyaya iyi ndakaimboiparidza kunonzi ku13 kumbizo. Kune mumwe mukomana aibva ku7 ainzi Prince, baba namai vanga vashaika. Saka sekuru kurati hanzvadzi yamai vake vanga vauya kuzoda kuokipaya imba iyi. Saka vakamuteretena vachimukwatira vachimurova kusvika atiza Prince. Zvino baba namai vakavigwa kumakuva uko ku10 extension kune makuva avanga vavigwa. Saka Prince anohwa nyaya iyi, but ndoda kuti muhwe nyaya yake paakatangira nyaya iyi. Anoti adzingwa pamba aona kuti pamba hapachagariki nekurohwa akakwatuka. Akaida first day kuguva ramai masikati akwera achitaura namai, nai mai hamuoni here ndakuoneswa ndondo nehanzvadzi yenyu kukavira kukaita usiku achichema ari pago. Nai mai hamugoni here kunodzinga sekuru hanzvadzi yenyu tarirai mavanga ndahwa asingadyi. Zuva rikavira usiku kukapera usiku kukaedza akati ndofunga mai avawi. Akaenda padhuze pana baba zvikai, nai baba tsano nenyu hanzvadzi yamai vangu ndoyonidzinga pamba, hamugoni here kuekita kunovadzinga mumba iye zvinotarirai mavanga. 3rd day 4th day nezhara akaona no answer. Ndopakauya pa4 pamagrose anonzi pa4 kumbizo. Saka mharidzo yanga iri ku13 uku ndobva awa nyaya yekuti vana vake vanosara vachidhimotwa iye haazvioni. Vana vake vanokudzwa. Akati hameni mufundisi achichema achiuya zvikanzi ichokwadi vabereki havagoni kuona bhozi ini ndaona ndondo tazomubetsera through malawyers kuti vanhu havadzingwe pamba. Pandoda kuti mubate concept yatagwa pavhesi number 21. Chokwadi chiripo ndechekuti kana munhu achinge afa vana vake vanosara vachiona ndondo iye hamboni vachidya izvozvo. Iye munomadai munhu anga achiekita. Hakuna mwana wemunhu akafa aidzingwa chikoro because aingosvika pana head court iwe hauzivi ndakava unofunga school fees vananga vadzidza. Saka maiti matsi aiona ndondo nevanhu vakafa, but vanodzingwa chikoro akatambura akaoneswa ndondo nokuti baba namai kana vakafa kana kuti hama dzakafa havachagoni kuona achidywa zvakaipa. Teerera Mwari, ndakafarira pfungwa izvikuru. Kana iwe uri pano nauchiri mudiki uri nherera haikona zvokutoema. Kana uchitori nherera shandisa maziso, shandisa maoko utoshanda. Kana wakapuwa mukana wokusiyirwa hama kuenda kuchikoro itonatsodzidza usingaemi uchiti ndakavigwa ndine izvozvo hazvichakubetseri izvozvo. Izvo kana dziripo chirikadzi diki pano makatovigwa varume kana vakadofa. Chokwadi mukati ndiri chirikadzi uchiema usingaendi kumari chinokutengesa majuice card nematomatisi unoparuka mupipira shenai hakuna achakupa mafuta except watoshanda. Ndakavigwa uchiema haisi time yokuyema kana wakavigwa itoshandisa maziso awapiwa ushandise maoko utobura shaini kana uchiri kudiki utonyengwa uwanikwe. Ukayema namo unoita manga noparuka
bozi murume wako aikuchengera akafa haachagoni kubatsira bozi haachagoni kuziva bozi ukaenda muna chapter 9 verse number 5 verse number 5 chapter 9 pfungwa iyi yakanaka kuti tinodzidza kuti kana munhu achinge afa ungadzoka here kumba kwake zvakare ndomubvunzo ungadzoka here can a dead man revisit his home again verse number 5 chapter 9 nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva kunyange nemubayiro havachina nokuti havacharangarirwi verse 6 rudo rwavo nokuvenga kwavo negodo ravo zvose zvangova zvapera hazvo havachina mugove nokusingaperi zvose zvinoitwa pasi pezuva muchadzora Genesis chapter 3 mani ndo panenyaya saka ndinoti tibate concept yekuti kana munhu achinge afa haachagoni kukusapota munozwa nyaya idzi dziri very tricky dzakati kure bhozi ukasangwarira Satani ndio nhubu asi paine Bible nokuti vapenyu ndo vanoziva kuti vachazofa asi vakafa havana chavanoziva ichi chokwadi ichi zvikanzizo nomubayiro havachina pane zvose zvinoitwa pasi pezuva havacharangariri ende kupruva kuti zveshuwa mubayiro havachina hakuna munhu akamboinda nesadza kuguva kuti hai tadla but baba variko kaupa indai munoisa plate yavo tinosongola sadza tikapedza kuno guva rakangoti mbuwa kuratidza kuti havacharangarikwi patinotengerana hembe nezvipo zvamabirthday tichiti hei makore angu hakuna akambonoisa svutu paguva chiti birthday ravo rakwana vakatoreva nedeath birthday hapachina nemwenza kuti kana munhu achinge afa haacharangarikwi kunoti haachina hachagona kukubetsera nomubayiro haachina pane zvose zvinoitwa panyika Satani ndiye nhubu chapter 3 verse number 4 yaGenesis ndiye ari kukonzeresa zvimwe zvatinozoti isu ko izvi zvinobva kupiti regai tinzwe chapter 3 Genesis verse number 4 bozi totapfunga kuti munhu kana achinge afa achashandira musha wake zvakare here nyoka ikati kumukadzi hamungafi zviro kwazvo thank you very much shoko iri ndio shoko rakabata Satani mazuva ano kubva pakutanga kusvikira nanhasi rekuti munhu haafi kuti fi kwati Genesis chapter 2 verse number 16 Mwari anga ayambira munhu akati ukadya miti yose ungadya asi uyu usadya nomusi waunodya uyu muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa uchafa zviro kwazvo Satani akabata inzwai mai hamufi zviro kwazvo hamufi kuti fi saka iye anotevera Mwari anotevera shoko rake Satani achitevera shoko rake Adamu haana kufa here Adamu akafa chero akambosunda zvimazuva akanzi akaita 930 years akafa saka munhu asina kufa ndiani ndiakataura shoko kuti haungafi saka ari kufamba achitevera shoko rake kuti iyi munhu anonzi hafi saka unofa mahafu nyaya idzi kukopa 2011 pana vamwe sisi vakati ivo mufundisi ndapedza service kandi mufundisi vamunotaura muzvizivi ndikati indawo zvikanzi ndakura 29 years handisati ndaroorwa hazvoti handipfimbiwi mufundisi ndiropfimbiwa but chinzwai zvinoitika kana mukomana ogadzira kuti zvinoda kuti ndinoora zvino zvinoda kuti ndifamba unongonyangarika saka ndakaenda kuvaprofita ndikaenda kung'anga ndikaudzwa shoko 1 rekuti vatete vangu vakashaika ndo vanondipfeka fesi yavo inobva yauya kumeso kwangu saka mukomana kana akatasa zvino zvavatochembera ndisandavaisa kumba mukomana ungonyangarika saka nekuti vakafa havanachaziva ini vatete vangu achindidisturba kundisaroorwa nemhosva yei achichema ndikati aiwa iyi nyaya yakati kure haidi tiri pano toda kutiwe kumba tidiscase nyaya iyi pane zvinhu zvakawanda zvinoitwa naSatani zvaanoita sokunge kuti munhu wakafa number 1 anoziva maactions emunhu anoziva chimiro chomunhu nokuti maangels ake nezvese anoona achicapture isu tichigona kutora mafotos pano tichiisa mafotos apo nepapapa ivi munofunga kuti maangels atore mafotos kana tichigona kuimitata kutaura sezvoita umwe munhu toona vacheva vanoita zvekuacta mumafirimu anoacta somwe munhu as even ndiye but asiriye but kuacta ikoko kachikugona ivi munofunga kuti Satani hagoni kuacta here Satani namaangels ake vari pabasa guru rekuteverera shoko kuti munhu haafi kuti fi saka vanooacta ndobva ndazoti okay mwanangu rega titaure nyaya iyi
iwewe uchaita vatete sezvo une hanzvadzi dzako, unofarira here kuwanikwa kwevana vehanzvadzi dzako kuti haufariri kuti dziwanikwe vana vehanzvadzi dzako anofarira? Saka iwe unofunga kuti vatete vako vangagodokere neeji yavo kuti iwe usawanikwe zvigozodii? Kana uchifunga kuti ndisawanikwe, kana zvadaro iwe ugochembera usina kuwanikwa, unofunga kuti zviri propa izvozvo. Chero ukatarisa concept yacho haitobudi. Saka vasi vatete vako bozi hakuna munhu asingafariri kuti vana vekwako vatorurwa vaitiwo misha yavo, asi munhu asingafariri izvozvo ndiSatani. Ndiye ari kuita hondo idzodzo. Saka shoko rakatiro munhu haafi kuti fi ndo raari kuteverera achizadzisa. Yet kana ukasakuziva, regai nditaure pfungwa iyi ndichipfuura pairi, kana ukasaziva matauriro aunoita unodzvara mhodzi yekuti Satani agogona kuzoekita kana kuti wafa iwe. Sokuti kudii? Ukati kana ndikafa muchandiona. Washoko iyi isu hatizokuoniwe, tichaona ngirozi yaSatani ndo inenge ichiekita ichitevera shoko rakati ini ndikafa muchandiona. Hatimbofi takuona iwe bhozi kana wafa. Bhaibheri rinotiro zvaparadzana, breni yako yasara ivhiro, mweya watoenda pasaidi, wakutofemiwa navamwe, mweya wacho hauchararami bhozi mhepo yawanga uchifema iwe inongosara ichibowa mhepo yabuda mauri. Saka iwewe kana watofapo hatichaoni iwe. So patorarama tinangwana even matauriro atinoita kuti ini ndikafa inini muchandioneni, ini ndikafa inini muchandioneni. Ukangodaro chete zeni watokoka Satani kuti asara achita drama parufu rwako. But ukazoti kana ndafa ndazvaparara, anobva ati uyu munhu bosi tinomuona even paguva raMozisi kwai akanoita gakava achiti Mozisi ndo wangu. Mozisi anga asina kurarama, anga ari munhu akafa. Kwai asi gakava kuti Mozisi ndo wangu, kusvika ngirozi yairinda yadzimwa, Mike vakatozouya kuti aizvi zvaita sei, Mwari ngakurayire akutukewe, waita sei we Satani ibvapo. Aiwa Mozisi wakatadza, zvokutadza kwake haisi nyaya, but maregerego akaitwa iwe uzvizivi. Kuroti anenge achitarisa mamovements aunoita Satani nemari zvese pawakanganisa, anenge achimaka kuitira kuti kana ukafa iwe agoti uyu munhu ndewangu, agoekita zvaanoda kuekita manje. Saka ndofunga aida kuti kana zvadaro agozopota achiekita saMozisi, achitungamirwa naIsraeri, otaura saMozisi, musiwomuka musikati apa paita nyaya, rega titobvisa neguva racho tidzure, asare anyare Satani. Kuroti anotarisa mashandiro aunoita nemaitiro aunoita, pawangokanganisa anenge achimaka kuitira kuti agogona kuzoekita achishandisa maangels ake. Alright, saka kwanzi munhu haafi kuti fi, but Bible rinoisa pachena chapter 3 yaMuparidzi verse number 19 rinoisa pachena mweya watinofema nemweya unofema mhuka kuti zvakafanana. Regai tizwe Muparidzi chapter 3 verse number 19 na 20 na 21. Ya nokuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwawo mhuka, zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro wemunhu ndiwo mufiro wemhuka, zvose zvino mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka, nokuti kunzvimbo imwe nokuti zvose hazvina maturo, zvose zvinoenda kunzvimbo imwe, zvose zvinobva pavhu, zvose zvinodzokerazve kuvhu. Amen. Anongaziva kana mweya womunhu uchikwira kumusoro, kana mweya wemhuka uchibudirira pasi kunyika. Amen. Ipfungwa yaMuparidzi ndakaifarira chose muchena kuna 88 zaMapsalemu verse number 7 na 8 baba. Ndakaifarira kwai na Solomoni, nokuti mweya wemhuka nemweya womunhu kachida panyaya dzokufa hapana mutsauko, zvese zvinofema mweya one, zvese zvinongofa zvichiparadzana mweya uchiinda kunyama ichindawo. Zvikaina Solomoni hakuna anoziva kuinda mweya wemunhu, kuti wemunhu waenda kumusoro wemhuka waenda pasi, izvozva zvese hazvina maturo, zvinobva kuvhu, zvose zvodzokera kuvhu. Aikuri kuti munhu anomuka sezvaanofema mweya unofemiwavo nemhuka, zvorora kuti mhuka dzingadai dzichimuka. Dai izvozvi mukati munomu tichiona, tichinzwa, tichishamisika. Musati atomboziva wani mbudzi dzichema matumbu, huku dzichema, mabhurera mangana takadla vakomana. Dai baba bezvika akatataka itanga kungochema chema mabhurera kwai ipo mumatumbu. Paingaita drama. Kwa mbudzi nganza takadla.
chitakuchemezi kuti hasho isanyanya kudliwa dzongo chemavo matumbu tese, but zvese hazvina maturo, zvese zvinodzokera kuvhu, zvose zvinobva kuvhu. Hapana mutsauko wemweya kuti wemweya uri special, wemunhu uri special, wemhuka haya uri inferior. No, zvinongosiyana pamasikigo kwete pamafiro. Pamasikigo munhu akasikwa akafanana naMwari. Amen. Akapiwa dominion pamusoro pemhuka, akapiwa simba, but pamafiro zvese zvinongofa zvakafanana. Ndinofara zvikuru nepfungwa iyi yamapisarema 88 verse number 7 ya hasha dzenyu dzinorema kwazvo pamusoro pangu. Makanditambudza namafungu enyu ose. Makaisa vazikani vangu buremeni. Makandiita chinhu chinonyangadza kwavari. Ndakapfigirwa handigoni kubuda. Famba. Ziso rangu ropera nemhaka yokutambudzika. Ndakadana kwamuri Jehovha zuva rimwe nerimwe. Ndakatambanudzira maoko angu kwamuri. Mungaitira vakafa zvinoshamisa here? Mubvunzo manje ko vakaparara vangamuka vakakurumidza here? Mubvunzo. Famba. Unyoro hwenyu hungaparidzwa mubwiro here? Ko muguva unyoro hwenyu hungaparidzwa Mwari ngavongwe. Mubvunzo kuti kana vanhu vari vapenyu vanogwadziwa, pamusoro pakutaura nyaya yekugwadziwa kwavanhu vapenyu, vanonzwa marwadzo, vanonzwa zvinodzimba, anoshushikana. But kana munhu achinge afa angagwadziwa here? Kana munhu achinge afa angagona kunzwa here? Angaparidzwigwa here akatendeuka? Angaitigwa zvinoshamisa here munhu akafa? Nuzoti pane zvinhu gare pasi ero, pane zvinhu zvandona zvinotodetsa chero pamazuva ano. Vanhu vanoshereketa vachichereketera munhu akafa. Unotengerwa bhokisi rinodhura asi imba yaigara yanga isingadhuri. Akangofa ari kubulawayo $5 kufamba uri mupenyu, kana uuya kuno 1000 wakafa. Unoshaya kuti zvinombofamba sei pamotobva kuti imombe chaiyo. Munhu akangokutambura chiti naingwa mombe, chio chindabva kugoko inongwa mombe, chio chibva kuzaka inongwa mombe. Asi kana uchibva kuzaka uchira kuno $15. Kuno kuti panyaya dzevanhu vakafa Satani ari kutobata. Vamwe vabva vaisa mabwe chaiwo chavanodhura. Ndaitaura namwari kuti munoziva zvimwe zvinhu so zvida kuti common sense. Toti waisa dombo rinodhura hako nepfungwa yaona yakuti haya handisi kukoshesa munhu akafa, ndoda kuti vanhu vagoverenga dombo racho vachizoriona. Musi unoti kanzuro yoti makuva panapa aya awanda, ground redu rakuita shoma rekuvaka dzimba, regai tinogireta, tinoisa magireta mabwe ayaya. Iwe unoasei kana bwe yacho richinzi bwoza vakukonzautika kana vakuda kuti vadevelope area yayo kumakuva kuya. Avambofi vakataura vanongogara dare kana musha wako uri mupenyu uripo iwe kuti apo pane imba yemunhu voya voita maevaluations yanga iri mari zvino zvii michero zviripo zvii zvakadevelopiwa tingakombanzeta sei? Kunokombanzetwa munhu mupenyu, makuva hakombanzetwi. Wega ukaisa dombo rinodhura, bhokisi racho richidhura, kana vachigireta vanongogireta zvichihwanywa zvokuti pakavata kana pasi nazvo haunonge wakaionai kumbudziwe. Kumbudzi vakagireta vakavaka dzimba havana kukonzauta munhu. Ndokuti ndipe fungo kuti pane munhu anonyanyokoshesa ende Satani inhumbu akaona musingabvi kumakuva oti ndavawanikidza manje kungodai kumakuva oti ndavawanikidza. Ukaenda unotsvaka nokubvunzira unotochinzi kwai guva rangu rakuwira, mweya wacho wakataura kwai guva rangu rakuwira, madii kunorivharavhara, munorivharavhara iwe kwai makuva ose akaiswa mumvuri, rangu harina mumvuri ndotore zuva, munosima kuti iwe rangu guva ndorogara ranga risinawo kuplastiwa, mamadi kutengawo plastiwa rangu guva, mune muchingoshanda ende hakuna munhu akagadzira munhu akabudirira. Kana zvinhu zvetinogadira munongogadzira, takangozvarwa kuchigadzirwa nevanhu asi unongogadzirwa vachingogadzira asi unoshanda vari kugadzira munhu kana vari kugadzira chii? Because munhu composition yemunhu taiwa kuti iguruva plus the breath of life. But panogadzirwa munhu, makamboonera panogadzirwa munhu vanenge vari kumera
mvura, huni, nyama. Zvino vanogadzirwa watu vanenge ari kwere vari vachidla ivavo vachidla ndo vari kudla saka nyaendere kudla ende hakuna anogadzira mwana, hakuna anogadzira murombo, hakuna anogadzira anopenga anorwara pfungwa uya kunogadzirwa ane zvinhu kunzi hai achatenga mombe nenge hai vana vacho ngavatipe mombe tinogadzira baba vavo. Kana vanakati isu hatimiripo gadzirai moga hakuna anogadzira varombo izvezvi zvino zvamunogadzira makuva amunoona kuvakaendiwa nengwena kuvakaendiwa nenyanza munovagadzira sei? Hatinyaende haitokuni Mapisarema 150 verse 17 nyacho haitokuni nemwenzira dai Mwari atibatsira nyaya yevanhu vakafa kaona kuti ungozvipedza panyaya yevanhu vakafa mukuona maviga munhu chitosiyana namakuva zvekuti vakawira zvikadiya meno ivhu richabva kumwe varovha nesoil erosion ovhara naiva chepakaita gomba 21 mapoto warimo wani murodi haunetsekere mapoto 1 unonetsekere makuva sei usinganetsekeri netsekane notofamba vanhu munhu anobva ashushika kuti pakawira ivhu rakawira handotoka kumwe vhu tifile asi noti hamufili mamunofamba ukaona kuti zvikunakire siyana namakuva kana kwavigwa munhu chitosiyana nazvo unless pani ndakuona kuti avigwa pani noti hai chidirector munomuratidza wemi verse 17 vakafa varumbidzi Jehovha kunyange ani nani unoburukira kwakanyarara. Amen. Vakafa varumbidzi Jehovha kunyange ani nani anoburukira kwakanyarara. Mozoti vanhu vaive nemazita but handisi kuti mazita aya aizikamwa here. Wozi vamwe vanoti guva, vamwe voti Gweru, vamwe voti Rinda, vamwe voti Shiori. Mazita aya ose ane zvaanoreva. Shiori zvinongoreva nzvimbo inochengeterwa vanhu vakafa. Guva zvinoreva nzvimbo yavigwa munhu iyeye. Rinda zvoti munhu iyeye akatorinda hana kwakainda. Bwiro marangwanda grote aita mabhonzo arimo. Saka nemwedza mazita ose aiburitsa kuti hakuna zvaachaita hachaekiti. Hameno kana vagwenzi makapoverenga here nyaya iyi pane nyaya dzatakaverenga kumasora uko 70s pane nyaya yakanyorwa handisi kuti yanga iri chokwadi but yakanyorwa sezvizvi. Pane muchinda ainzi John Marara akabva kwaGutu. Iyi histori yakatonyorwa yakaverenga hanzi akabva kwaGutu aindotsvaka basa kudhorobha. Zvino mumadhorobha mazhinji makanyorwa pazviteshi zvechitima nezviteshi zvamabhazi pane mabhakari makuru akakanyorwa kuchenjera mbavha vanoziva history yemabhasi stop ese. Saka kwaizi John achisvika pachiteshi achiburuka kubva kwaGutu akaona pazichenjera chimbavha akati mbavha zvishuwa. Saka anga kane briefcase yake. Zvino kwai mbavhawo dzaitaimira kuti uyu munhu kafambira nekamuitiro anobva kumamusha. Saka kwai achivona kuti ndikanditsvaki kuti ndingawane papipa yadhi panenge anotsvaka basa ngozi ndingangobigwa. Achifambisa so mbavha yake akatomusipota yakatohwandira. Iye achifamba yakava nesurumbwa yabvuta briefcase yake. Zvino John kuti adzinganisa mbavha akati mbavha haungaidzinganise. Mbavha yaimanyawo ichichekwa ndiri kuteverwa here. John akabva amanya achida imwe variation achibva anosvika pane imwe yadhi pane imwe imba house akataura kuti no ndaita problem ndabigwa maparticulars angu ndiri kutsvaka basa mina ndofuna musebenzi nobva atodzi tichagadzisa zvitumba zvako asi basa riripo garden boy nobva atanga kutoshanda paya. Zvino mbavha yakati ichibvawo pana John ichimhanya yakacheuka ichicrosa pajunction kwai mota yanga ichifamba iri muspeed akabva mbavha bhagu pamusoro munhu atomira zvikaitatsika munhu briefcase uko musoro apasina flat mapurisi otouya voona maparticulars John Marara wafa ndobva vatoti telegram kwaGutu John wafa kuno ndokwaGutu obvawe mafiriji anga ari mashoma kusina saka munhu angadofuta musoro hapana. Vai vakangoya vachiona mutumbi kuti maparticulars briefcase ndiyo zvikamza John wafa kwaGutu kunoviga munhu vachigadzira kuti gore rechipera tichaitawo magadziro edu sabainhu vaigadzira magadziro kwai vaigara kwaGuva Matanga. Ndakatoeverenga story iyi
Saka gore chindotinoopera vakabva kuti regai tiungane tikogadzira munhu wedu agadzikwe kugadzira munhu kuya. John uku anga atogadzisa maparticulars ake John chai gore chipera kuti ndichaendawo kumba kuChristmas ndinofarawo nehama. Saka hama dzakaungana doro redu kwa 7 days. Zuva rechi6 wanaona musi wa 23 December kuti kugozonzi doro redu kwa 24 Christmas vanhu vasungiwa nekutamba Christmas. Saka John akabva uyawo musi wa 23 hama dzakatoungana kwai anga ari nguva yekubvunza vaeni vanozova nezveshona kuona kuti kuona kuchakuti zvarara zvikanzi akabva nekumatanga moto chaedza chemoto ndo chakavhenekera kwai munhu akati akuona ndimai vaJohn vakati baba John terimone chicho John ari kuona vanhu vari kutarisa nechekure ari kufara akabata mazi bhegi ake echikafu achiti hayi kuda ndichamhanyigwa. Vanhu vari kushamisika kuti ndiJohn ichi iye ari kuadvanza achiuya vanhu vati chipoho vanhu biri vachiti zababa vachimhanya kwai nomunyori wenyaya mai vaJohn vakateverera nasekuru vehanzvadzi yavo kwai vafamba mava mukati memakwenzi ava makaparara vachimhanya chienda kwai nobva vati naisekuru imi munhu mukuru zvinoti katiza tose pamba pachaita sei zvino zvakuri munhu mukuru ndachikumbira kuti mudzokere muvande neseri kwedzimba munyatsokuona kuti chii chaizvo so munhu mukuru kwai sekuru vaya vakabva vadzoka kumasure vakadzoka vachifamba nomumakwenzi vachivandira kwai nokuona munhu akamira payadi pakati pechivanze ane masaga ake ari kushamisika kuti kuchii chaitika panapa vanhu vatiza sekuru vati kaconfidence kuti masaga ayo kuti anga aite chipoho nemasaga egrosari anovaronga ari munhu. Zvikanzi John sekuru uya pano sekuru vari kudhauka munhu chi kwai vakatanga kuzvigumwe vachimhorosa vachida kufira kuti muyehere nyama vakanzi munhu zvikanzi iwe John iwe ndiwe here muzvikuti ndiri sekuru zvikanzi aiwa uzivo maniwe iwe John iwe uri kuona here guva ini John takatokuviga iwe John wakatokuvigwa iwe zvikanzi aiwa munambonika ndiwe watakaviga wakafa iwe briefcase yako iri mumba maparticulars ari mumba zvati makaviga pava ndakabigwa ndichangopinda mudhorobheni zvikaisho zvikanzi hei dzokai takaviga pava ndiJohn chaiye uyai muzowa uri piti vodzoka vachona ndiJohn zesho inzwai dai kuti zvedi munhu anomuka vanhu havaiti zeya ndo vaifana kubuda pafirst page yekuti isu agadzira munhu anofamba akava negrosari mozakatiuya akabata grosari chimugadzira musokumugadzira ndo asi vakatiza bhozi vakati munhu haagoni kuuya. Amen. Bozi musi wanogadzirwa munhu ndo musi wanogadzira nhaka vachigova zvinhu zvomunhu sa uya uya negrosari hachizi chipowa munhu live. Imi munofunga zvakadai saizvozvo mai Makwavarara vari ikoko ndoti regai ndimboti tsvee pakati pevhiki apa ndimboindawo ndoona vanhu vakaungana tiri kugadzira munhu kwatiri kudzosa munhu vachigova mudzimai wavo munofunga kuti pane chinonziwa chakanaka kumusiwo ndanyatsosvika live ndoona vakanyatsogara dare vana mukongo vana sekuru vachiti tinoda kugova hembe dzake tichikuzopa mukadzi wake anotakura bhegi ipapo focho vachimhanya ndasvika live bhozi ndendine maquestions number 1 ndakaroora ndoga andakobetserwa cho nomunhu pakuroora. Amen. Ndikachata ndikashandira mudzimai imiye zvobuda kugova pazvinhu zvangu zvese hakuna kana wana kandisapota ndaishanda kuti zvivepo vanomanya hanoti speed yenhabani but utafunga kuti izwai munhu kana achinzi anodzoswa idzodzo inhema uye kana munhu achinge afa haagoni kukonesa munhu mupenyu pamabasa ake uye kana munhu achinge afa haagoni kubetsera munhu mupenyu kuti akudirire bozi kana adofa iye adofa nebreni yake zvadoparira zvose unoziva kwai nomumwe munyori anotiye mumakuva makafutsigwa pfuma huru yebreni dzisina kushandiswa
kune vamwe vanhu vanodeka concept kuti ndofunga tikana kumakuva tikanotora mungu wemunhu uya uya aigona tikanobika tikamuisa mwawe ndofunga munhu ainema Mwari adhida saizvozvo chero mukatora mungu wacho mukada kubika mukamuisa vanhu hakuna chinobuda because brain yemunhu inofunctiona kana mweya wacho uri mukati make. Pane fungo yekupedzisira kuti tive nayo. Vanhu ava vane zuva rekumuka. Daniel chapter 12 verse number 2. Vese vakatotarirwa time. Saiko zvino musanetseka navo, musavadisturba, regai zvakadaro. Imi toitai mutobudira pamabasa enyu, mutoita zvamunotoita, siyanai navo. Pane zuva rakatarwa rokuti vamuke. Verse number 2. Zvino vazhinji vavete muguru varapasi vachamuka. Vamwe vachamukira upenyu husingaperi. Vamwe kugunyadziswa nokuzvidzwa kusingaperi. Ukaenda pana Acts chapter 2. Tinonzwa kuti David akafa akavigwa kwai guva rake tinaro pano haana kukwira kudenga. Amen. Materere. Zvino ukaenda pana John chapter 11 Jesu achimutsa Lazaro haana kuti Lazaro buruka akati Lazaro buda kuti Lazaro aive muguva. So ukaenda pana Ezekiel chapter 37 tirikusangana naMwari achidemonstrata zvaachazoita pakupedzisira. Zvikanzi Ezekiel akaiswa mumweya ndobva aiswa pamupata wemapfupa avanhu vakanga vafa nehondo vakawanda. Zvikanzi Ezekiel mapfupa aya angararama here? Zvikaishe ndimunoziva. Zvikachinzwa Ezekiel ndokuti udemonstrate iwewe paridzira deedzera inonzi profesi yaye deedzera utaure zvandichati uite. Zvikai itiwe mapfupa ngaasangane. Kwai ndobva Ezekiel ashauta akati mabhonzo sanganai. Kwai mapfupa achikrosana akabatana pakaita skeleton. Zvikanzi paridzira uti marunda avepo. Kwai pakaita marunda flesh ikavapo but papasina mweya. Kwai zvikai paridzira akadedza zvani uparidzire kumhepo ina. Halo. Dai mweya waibva kuna Mwari akati hai zvapana nemarunda nenyama chirega ndichiisa mweya ini. Asi kwanzi Ezekiel paridzire udedzere kumhepo ina. Kwai ndikadedza kumhepo ina pakauya champupuri. Kwai ndikaona vanhu vachipindwa nemhepo vakafuridzirwa. Kwai vakamira ikaita hono. Amen. Kunoti mweya vanhu vakafa haibvi kudenga. Haizi kudenga but ichinomuka imhepo yafuridzirwa. Kwaimuone kana munhu akakolapsa akapera mweya asisafemi munoita nose to nose mouth to mouth one. Muri vana Mwari here? Hati muri kufuridzira kuti mapapu aya awane mhepo munhu akwanisa kupropela mapapu. Izvo zvazvo kuti mweya wokufema ndowo washota pamunhu. Saka ndinofara zvikuru naDaniel chapter 12. Pane time yakasetwa naMwari zvikanzi vese vavete muguru varapasi vachamuka. Kunoti vanobva pasi pavakanga varere zvikanzi vachamuka, vamwe vachimukira kupenyu usingaperi, vamwe mukunyadziswa. Saka ndio patichanyatso kuibata zvakanaka pfungwa iyi chisimba yekumutswa kwavanhu. But izvo tinokona nguye kunamata. Zvese zvinoti ngwenjere nezvinoti tai musanetseke nazvo. Bozi ukaenda pana chapter 1 yavaHebheru paverse 7 kunonziko anogona kuita vatumwa vake vaite mirazvo yomoto nokuita mhepo. Tine maangels ari panapa tisingaoni akazara in the form of mhepo pamoto. Maangels anogona kuita moto. Tine department matatu emaangels. Panonzipo paya Satan akawa kudenga nechimwe chikamu 130 whole number 3. Saka tine maangels ari kuma seraphim, tine maangels ari kuma cherubims, tine maangels ari kuma messengers. Saka madepartment aya anoita moto macherubims. Mukaenda panhoroondo kunonzi ndo anofukidzira areka yaMwari, ndo anostrika. Kune maangels tingati maseraphim ane mapapiro 6, macherubims ane mapapiro 2, mamessengers ane mapapiro 2. Kunoti nemwenza
moto poga panoti moto vai department rema angels anonziwo macherubim makerubi rangare pa Sodoma paya pakaonekwa vatumwa vaviri, imwe yanga iri messenger, imwe yanga iri kerubi. Iyi messenger yakabata Loti navana vakabuda kunze, kerubi kasarekesa moto. Rangarire Genesis chapter 3 pa verse 24, munhu atadza konzi pakatumwa kerubi yakanga ine banga ranga richiita moto kuti munhu asanodzokere kumuti weupenyu akada. Saka angels anogona kuita flames of fire. Ndo ende ngirozi awivhariri. Rangarire kuti paya Peter asungwa, ngirozi yakauya ikamurova pasaidi ikati pfeka sunga bhutsu dzako, sunga hembe, ikabuda magedhi achizaruka. Ngirozi haivhari kugedhe navanhu, haivhari kumusuwo. Power yamaangels inodarika power yavanhu. Saka zvakuti mazofuma muri panze ene mubhedha yenyu nehembe dzenyu, ingirozi dzaSatani dzakusumudzai dzikakubvisai dzichiitira kuti munhu akafa ndiye ativhisa mumba. Zvamunoona kuti gwendere kumesonia kune mumwe muchinda akashaika anonzi Nyuve. Vana vacho mwangari form 3, mwangari grade 7. Saka vanga vachidzidza ndomva kuma 6 kwai baba avaidzoka vouya. Ndaudziwa tikati mufundisi baba vari kuuya, ndikati hai rega ndigouya. Ndakasvika umwe musi ndakasvike kumapasti 7 ndichisvika ndichigara pabhenji, ndakaona vana vakaduka vari pakona, ndikati ndikati mapesana baba ipapa patori nai vanaimi kozvino imi baba venyu vari vapenyu vaindigamuchira. Zvino ndiri kupinda baba venyu vopesani, iye munofungwa ndi baba venyu here? Handi baba anosara vakagara pavanyu svikai. Saka vazi baba ndikati okay mangwana chatikasire because mati ndo nzvimbo yawe yandagara iyi vabva vachiona ndigara rega mangwana kuti kasire. Ndakazoti kasire mangwana ma 5 ndadawo pamba ndamirira baba kuti wauye. Baba vanga uye nai baba zodi kusvika mapasi 8 ndozavanakuti right inzwai vanangu ezvino mukaona vauya baba muti baba ibvai pano makafaimi bvai pano vamakwaro vanga vari pano 2 days sei musina kuvamirira bvai pano muvarayiri ena handi vane vakateerera ngirozi dzakateerera vangazouye vatohote taudzoti tinorayigwa zero. Ndinoti tibatsigwe nezvinhu izvi zvese zvindoma zvindendere chero zvikaiswa mazita zvese maangels akawa aSatani ndokuti machiripi chose wayo. Musapoti munhu akafa kana tinokuwana nguye kunamata. Pane vanhu vanotya, pane vanhu vane mazita. Usiku wanhasi tofanira kusunungurwa nezita raJesu. Amen. Izvozvi ndikadona panapa ndikati kuti ndakutofa, kuti ndatofa. Mamai vaita vanhu panapa vachitiza vachita panapa kuonekwa vachiita kuti ndafa here kana kuonekwa vachiita ripoti yamapurisa here, I don't know. But vanotisa vamwe vanozodzoka vapake kuti zvinozomatiza munhu zvinozvita udini asi vambomanya. Tinokona kuye kunamata. Pane vakapiwa mazita nevabereki, rogona ngeri zita rababa munini, zita rana matete, zita rana nevani. Unofanira kusunungurwa usiku wanhasi because kwai nevanotaura zita ngariremekedzwa. Vane mavazotagwa nyaya idzo handi vatete chavo handi vatete chavo handiwo chavo sekuru kamuitiro kacho dhiabhoro zvinoshanda navanhu ivavo. Ina handikuziviwo ndoonoziva. Ndichakumbirawo vose vakapiwa mazita musimuke. Zita riri harisi rangu iri, rindere umwe munhu kurudzi rwedu. Simuka tinamate newe. Akambopiwa zita risiri rake chani, iri zita ndiraningi, ndotokuti zita ndiraningi kuda ndira baba mukuru kana ndira vasekuru kana wakapiwa zita sumuka tivane kuye kunamata newe usiku wanhasi. Zita rawakapiwa ndirako here? Kari reumwe munhu sumuka uwane munamato. Number 1. Number 2, varipo vanotya, kutya chaiko chaiko. Zvodiro zvona achifamba so haatyi mbavha, unotya zvipopo, unotya vanhu vakafa. Kumakuva haatogari paguva romunhu akafa, haatogari. Unotonzi hapagagwi. Vanotya vese sumukai, tinokona kuye kunamata. Ini kana pakati munhu akafa ndofa, ndotya munhu akangofa chete ndototya sumuka tinamata because unofanira kusunungurwa nezita raJesu.
sumuka tinamati newe akuroti pana pakakomborerwa pano. Amen. Marakomborere chose. Katika kusiya kumakuwa na kufukidza jira ukapepuka kuserukwa na kumakuwa iwe autyere mbavha zvoga dzakatodzidza kuti kumakuva hakuna chumu because kana dzichimba dzonovanda kumakuva ndokwadzota zvinhu zvadzosati hakuna nosvikako vanhu vanoita kumakuva ndokwadzota kempu. Mwari vopafadzei. Kune vasara pasi vakagara uri Mwari ndibetserei kaconcept yekufunga kuti kana ndikafa ndoekita bozi pana ndikuti ini ndikafa inini zvinhu zvangu zvikakanganisika inini ndotsamwa inini utofunganira wafa uri zvauekita. Mwari achikubatira simuka kuti murume wako hauti awanikwe kana wafa iwe, mukadzi wako hauti atogwe kana wafa iwe, kuti Mwari unoti wauchitsamwira wakafa kuti ini chokwadi zvoti kukanganisika simuka ndamari newe unofunga kuti kana wafa unoekita. Mwari akupafadzei. Ndakunamata Baba vedu vari kudenga tinotendai zvikuru panguva yamanheru ano. Tinofara neshoko renyu rinoudza sununguro kwatiri. Tanzwa kuti vanhu vakafa vana chavanoziva ndochokwadi, asi zvinoitika zviri kutoitika mukati menyika. Zvitukwani zviriko, zvipofu zviriko, zvindendere zviriko, zvidhoma zviriko. Tiri kuona zvinhu zvakawanda zvinoitika. Tokutendai neshoko ranhasi roisa pachina kuti zvose izvi ingiro dzaSatani. Kune vana venyu vakapiwa mazita haisi mhosva yavo, asi vakapiwa mazita navamwe vanhu. Takunamata zviri nezita raJesu. Sunungurai pazita vasare vava free. Mazita iwayo ashande upenyu hwakanaka asingatodzeri vanhu vakafa kana mazita avanhu ivavo nemaactions avanhu ivavo chero vari vapenyu. Tinomatira kuti zita iroro vakapiwa rive zita rekukushandirai, kwete zita rekufanana nomunhu, nokuti tofanira kufanana nemi Jesu. Maita henyu. Kuna vana venyu vanotya Mwari. Kana munhu achinge atofa kutya kunouya. Vamwe havatyi munhu akafa, vanongototya kuroiwa, vanoita zvinhu asi vasimuka nezita raJesu rinosunungura. Vasunungurai, bvisai kutya kwose, nekuti murudo hamuna kutya asi kunodzingwa nerudo. Rudo ndiJesu Kristu. Maita henyu. Tine vanofunga kuti kana ndikange ndafa ndichaekita, handidi kuti murume wangu awanikwe, handidi kuti vana vangu vakanganisikwe, handidi kuti pfuma yangu igobiwe, handidi kuti mudzimai wangu apiwe umwe munhu. Vachifunga kuti kana vakafa vanoekita, vasimuka Mwari, sunungurai mufungo iwoyo. Vazive kuti munhu akafa haana chanoziva. Tizive kuti kana tikafa tamirira kuzomuka pazuva rekupedzisira. Maita henyu. Kune vagara vakatosimba kare vasina mazita. Tinokumbira kuti neshoko ranhasi tirambe tichiwedzera kutenda kubva pane kumwe kutenda tichienda pane kumwe kutenda, tisingagoni kudzorera kumashure kana kutaura mashoko anokoka Satani mukati meupenyu hwedu. Tiitire zvakanaka, tichanovata zvino takasungunuka, tine mufaro chose, because nezita raJesu rinotonga upenyu hwedu. Munamato kutenda mukuzvinipisa, zita rinoyera uye chigare kusingaperi raJesu Kristu. Amen.